kunzwa ari makaimupinda mhando yegasi renyu. Ye, rinonzi chii manje gasi iri? Mune muchirigadzira nechii kuti vanhu vanga vachiona zvavo? Seri mune muchirigadzira ne? Ne sawdust. Ese masawdust? Ma sawdust aya baba. Ko iro bhodhoro iri ndirini? Bhodhoro iri kuitira kuvhura. Ndopandinozoitira nhenge yekuti moto wangu unyatsodi kupfuta. Oraiso inevesa kabura. Okay. Ndopandinoisa huni dzangu ipapa. Moto wako uchitanga kubuda neapa uchidi. Okay, saka buri ino ndopo unoningirina napa. Uchikwidza neoko. Uchikwidza neoko. Poto unogadzika. Poto iri ndinobvisa. Ndobvisa zvangu. Ndinofiridza isu. Saka moto wacho unolasta nguva yakareba sei? Uyu. Munotorova zvimwe kana turufu awachete. Munhu anokwanisa kudzima here kuti tomboti wabika chinhu obva wa wambodzima. Uyu haudzimi uchange kungoramba uchingopfuta. Ese masoda chaunenge uchida kubika unotobika ipapo pamafuta. Ndokutodzosera zvimwe zvinhu pamoto. Karinge chibage. Ngaizvo ungade kubika kana nyemba. Zvese zvinoita. Tsapa takuita sei? Apana kuchiita moto man. Moto mune mabusana papa. Ipapa patenda kuchiita isu. Okay. Yeah. Ari getoni kuti zvinofamba sei. Saka unozosumuka sei kuya kumusoro? Apa. Apa moto uyu unopinda nemvura. Ndopa ndakaburika yakandakaisa nhengo kayako. Ndakaisa bro. Usho. Okay, ya tikona vakubvira manje moto. Saka apa chinoita kuti hiti manje izorambiri posi zvanga muchitaura paapa yechii manje. Moto inenge yaitika inenge yakuningirina nei inye uyu gavye uni dzateta isaidzi. Oright. Saka apa chinoshanda ihuni here kana kuti ichi masawdust kana kuti ihuni? Apa masawdust ndo anenge akushanda. Oright. Ndo anenge akushanda. Ndo anenge akushanda. Huni dze dziri pakubatsira uchete. Kana watongobatira kudai so ini kazhinji kacho dzesisina basa rakanyanya. Masawdust ndo atino ngirina nawo. Ndo hiti yacho iyo yaiperi inotonengirina zvokuti inotopedza. Inotopfuura gasi? Ika inotopfuura. Saka moto wapo manje? Moto wavapo. Kona ruta chinja kala. Okay. Moto wapo kudai wangu kupfuta sezvizvi manje takubvisa chinhu. Ndopa takuchiisa mvura. Kana chiri zvamunoda kubika? Chiri zvamunoda kuita kubika. Uchiisa hako so. Oi mvura. Iya mvura. Ndochiisa. Mboisa itoona kuti inotora nguva yakareba sei. Chiisa hangu pamoto. Mhm.
Panyaya udzima njapa muna ndo shandisa mumba manji. Anu kwanziri kushandisa kana kuti chine chida kuisa panze. Kana chida kushandisira mumba tinenge da kutora pane kana kugadzira kana kasefa. Ndiye mapenzi kana chi. Notora woisa panze zvapo. Then ichi chogarira pane ngapo neche parusoro mchana. Kuti pasaite utsi. Kuti pasaite utsi. Okay. Zvakaitika ndakanga ndiri kubasa kwangu ndinoita zvechikapeni ndiri kubasa kwangu uku ndakangonangirina gasi redu randobva rapera kudaro ndobva ndangodi ndobva ndangogayawo ndobva ndangotorawo kagabaka ndobva ndacheckawo ndikaonakuti ndobva ndainengenewo zvimasawdust zvataingonengerinawo ndobva ndatorawo ndakatanga kutsindiratsindirawo muchigaba ndatsindiratsindira ndobva ndaisa ndakatora bhotoro ndokuisa pakati mukati mechigaba umu ndobva ndatanga kuisa zvimasawdust vangu zvichitsikira tsikira ndobva ndobva ndatangawo kunengerera ndobva ndabvisa bhotoro iriri ndobva ndangoisawo moto ndatotangawo kuvesa tumoto tuchibatidza ndikatongoonawo ndichitoitawo nengera angu ndobva ndatotanga kutobira chikafu changu ndakatodya. Saka musati maitumidza zita here kuvanhu vanenge vachiona ndozotryawo kuita izvozvezvo. Ndinoiti ndongoiti sawdust stove kurati. Saka bata apa muda kutiratidza richinotsvuka sei. Okay, ya orit. Saka kana chatsvuka kudai so hit chinenjani. Ya iti yacho iri kunzwikira kuvomana. Orit. Saka ndonyaya inenge iripo asi karata aka kakadominatira. Aiwa akawedzerera kuti hitiiti karata aka hiti inenge iri pamasawdust. Masawdust iwe bhoze mimisi muchatsvuka. Orit, orit, muchatsvuka tsvuka zvokutsvuka zvino. Orit, muchatsvuka. Saka orit. Maudzoseramburayangudzoseramburai yangu iba isati yachinja here ningirikini panguva yatamboisa mvura yakutopisa muchatinyepera sure.